This time Doreen Masomera has found a match. Musoro weunge aedza kuheka Lulu Edwards achibva abatwa netechnical team uye kutuka mwana waMadam Boss first thing makuseni oshaura kuti bitterness yacho inobva pachii kuita live na4 am uchituka mwana. Zvino Lulu Edwards aburitsa nyaya dzakawanda dzokuti mwana wake akatorepwa nemurume waagere naye. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe kuti ataura dzakawanda tisati tamhoresana tiregererewo zvokwadi matama azere nenyaya kwandi pano ndo padzinorungwa here. Okay, so Lulu Edwards ati Doreen Masomera, you don't even deserve to be a mother. Charmaine mwana wako haana kuvatwa nemuzukuru waSimba baba vechana icho chedzoro here. What did you do? Wakapiwa vhara muromo 500 rand kuti utenge brongo. Uri illiterate lady. Doreen, unovata nechero munhu, uri mbwa chaiyo. Hauna here kuvata nababa Brandon nababa mukuru Rasta. Kuvata nababa mukuru Kete akaitaura palive kubva kare tichiti anopenga but ndo chokwadi. Sunungura Simba Mandaza wawakabika uyu aende anogarirei because hapana kana mwana wake Quindon mwana wemuNigerian, Charmaine andeo kwaMasunda, chitoko chedzoro muzukuru waSimba, Dimbu boy musanganiswa wemawindi. Saka iwewe unoti kwa ini ndiri hwaga ndiani? Ndiwe. Saka kuri kunzi baba vechana ichi ndivo zvakare vekurara naCharmaine, ndiye muzukuru waSimba. Zvino Lulu Edwards ari kudzifambira achitaura nehama dzana Doreen achiwana information. Makonza ati Doreen aimuda vidiwe ndaita akatukwa naketi namoyo wangu wairwadza pandakazoona obatana nechikiti inizvo ko ndiwo zvauri kuita izvi wakutukana naMadam Boss pedzezvo kuna dzabu wenyika. Hatukwa hako Doreen nekuti hauna kukwana zvachose. Ndo shamhu iri pana Doreen pari zvino iyi. Edwards adzoka zvakare ndokuti iye muka uwache tsvina imba yese kuti kuchezi mweya. Pane asingazivi here kuti wakatemegwa nyora dzeuroi namai. Godo richakuuraya. Haufe wakatsika Europe. Hauna kuiswa madrip wakupera mweya kuti shami atugwa nesista yako. Rega uchirova brongo. Hazvidi uri soba. Uendese Charmaine kuna baba vake kwaMasunda. Uyo Quindon wakararwa neManigerian. Take him to Enugu village andoona hama dzake. Icho chedzoro rinenge kilomita mwana wemuzukuru waSimba. Ndosaka achida DNA. Hure risina brain. Isa mwana umwe neumwe kuna baba vake. Please ndapota hangu. Ndo mashoko Edwards aya. Akatsamwa chaizvo. Uye atotaura kuti wedweka. Vanhu regai kuramba muchiheka maaccounts evamwe sekuti Fanny Madumbe haachagoni kuwana page rake radisappear. Okay. Ndobva ati iwe Doreen wenyu uyu akazvitaura ega kuti Edith Chibamu is using my son for rituals. Ouya ondipa zvima 5,000 rand kuti ndinyarare. Musvitse shoko kuna mai vaye vanomubatsira nemoyo unoda. Saka akazvitaurira ega kuti akaita deal naEdith Chibamu ndo waari kubhadhagwa naye ma 5,000 rand. Then since ari kuSouth Africa mwana anopota achingoenda achingonotariswa kunotariswa vamwe koko kuJoburg General achinowanawo help. Asi pane marituals ari kuitika pamwana nekuti anozvitaurira ega kuti mwana uyu anga akutofamba akuita zvese but akazongogara pasi. So zvimwe zvinoitika ndezvoti pasocial media apa unotaura mamwe mashoko uchiti uri kupopota uchidini kudza hama dzaSimba kuti DNA kudii asi social media ikangamwe. Saka kana uri umwe munhu une mapeji ako dzidzai guys kusataura nekuti zvinhu zvese zvinozoitwa use against you. Doreen Masomera wakamitiswa Charmaine, wakamitiswa Quindon. Hautozivi madzibaba evana ava.
ukavatirwa tiketi rebhazi rekwaMandaza ukadyisa Simba kuti asiya nemukadzi wake, iye ziHumpty Dumpty waunoti murume, ukaita mimba uchiti wakatakura munhu 9 months, izvo chikwambo chauri kungo chengeta chiri kubuda masiriri, ukaitazve futi imwe mimba ukabara chana chine dzoro rakareba kuita kiromita. Saka iwe unoti haisi kama here iyi yekurara nanabamukuru. Doreen Masomera, we don't insult kids sevanhu vakakwana, but how do you open a ghost to insult Dzabo? Are you bitter kuti wakaora ukarangwa naMwari ukazvara chirema? Icho chauchachengeta kusvika wafa. Very foolish and disgrace to womanhood. Mwana uyu haana kana wheelchair, iwe uchingoita zvebhurungu tsvina, mai chirema tsvina. Saka kuri kunzi Doreen Masomera tried to log into Lulu Edwards account achibva adzokera zvakare ndokunologa kuna Doreen Masomera, saka zvabva zvakurumidza kubatiwa kuti ndiye. Okay, so ndiye akatuka zvakare Madam Boss akati kushata iwe firita randokubika naro ndaida. Problem iripo ndeyekuti rega nditogara ndaregedza ipo pano guys. The only reason why you can see kuti this is Doreen Masomera is because haugoni kana kuverenga zvinhu zvaanonyora. Anyora zvinhu zvisinganzwisiki. Iwe firita rangu randokubika naro ndainda naro ndakunorohwa guva, hapana chakudai mhani chisira vana yaya vechidiki akuposita usati wabikwa. You can actually hear me as I'm reading this. This is very difficult to read. That's exactly how she writes on her profile, and that is what she wrote ku side kwa Lulu Edwards. So that is how she was caught panyaya yese iyi. Okay, so my netizens, they came through vakati Simba tinomunzwira tsitsi. How do you actually sit back uchiona mukadzi wako achitaura zvinhu zviri zvemumba yemukati pachaunga pakadaro? Vedu Doreen tatiudza Simba lobhengula Mandaza kuti Shameni mwana wake ngaasarara nemwana namai vake. Simba akatozadza mwana chirwere ndosika kakawanda kasina muviri kanouwanepi kaShameni akachirarwa nezirume rese riya. Simba 105 kg atsimbira mwana ane 20 kgs uko muzukuru iyeye zvakare waSimba ari kurara zvakare naShameni uyu uri sina plan. Dai zvezvizvi mwana ane wheelchair busy kuvatirwa brongo nekutuka vanhu vari far much better than you. Busy kutuka Dzabo anogona kufamba wako mwana achingori muwheelchair. Okay, so they went on and on and on, but I actually found this very painful kuti this child did not choose to be disabled, and Doreen haana kuchuza zvakare kuva nemwana ane disability. Yes, she's bitter, she's all over the internet, but sakaurema wafa guys. Pamwana uyu dei tangobva tangoirega nyaya yacho tibve tangoivhara ipapo. Naika, do leave your comments on what you think. Kuti Doreen muhondo yake yekuti ava Cat family ari kutsvaga relevance nekuramba orwana naMadam Boss, is it worth it to bring vana into this conflict? Dzabo on the other hand and mwana wakewo nedisability yake on the other side zvakare. Why do you expose your children kuzvinhu zve-social media guys? Musakanga moti kungotandara chete, but people now take it very personal, zvinova zvinhu zviri wrong.